Tora zvese kuzvinzi zviri pandiri and satani anozve ndo zvinounganidza vanhu. Saka pari kudiwa hama dzangu kuti tizvinatse. E, Kristu akataura kuti mweya mutsvene ichauya and for sure kune vaivapo pazuva rePentecost akauya nekuti vakanga vari mupfungwa imwe Muitiro umwe. Hapana hapana vamwe vangamboti aisi tichamboenda kubhawa. Vaiva vakawanda vanhu asi vamwe vamwe vakarwadziwa. Vakati ah kana kwakuri kutsanya akati ah ini mazuva matatu ndopandagumira sepanyaya yaNoa. Ah Noa chimboita ako enda enda uyu aenda. Asi nenguva yakafanira pakazonzi papasara almost 120 and akaburuka. Saka it's not about numbers. Even iro zvekuti kuzvinatsa utsvene hausiri wekuti tinodaidzira street yese kana kuti kereke yese nekuti hatisi ini hamundizivi ndikabva panapa yandinotamba Mufundisi hamuziye dzavanotamba, mai nhingi hamuziye yavanotamba. Haleluya! Asi zvapakati pako iwe naMwari kuzvinatsa kuti kana wazvinatsa, kana wobata mundima yaJehovha zvinhu zvinoendeka. Haleluya! Then toenda Endai paJoshua 5 pa2. Tashandura tsamba Joshua 5 Joshua Jeriko 5 raifanira pa 2. kudonha. Musoro weshoko uripo Joshua unodzingisa vana vaIsraeri kuti vadye Pasika. Tosimuka naye pa 1. Nenguva iyoyo Jehovha akati kuna Joshua, Uzviitire mapanga amabwe anopinza, udzingisezve vana vaIsraeri. Joshua akazviitira mapanga amabwe anopinza Akadzingisa vana vaIsraeri pachikomo chezvikanda zvepamberi. Joshua akavadzingisa nemhaka iyi. Haleluya. Pari kuda kudzingiswa vaIsraeri vakanga vabuda muIjipiti vakaparara murenje nenyaya yekusatenda. Paita a new generation zvinosangana nesu. Ini ndakanga ndisingapindi postori, ini ndakambozvitaura kuti ah, vanhu vekwaMugodhi ndakaita handipindi cheche kwaMugodhi because zvandakaona zvaisembura nenyaya yekuabvisa zvipo zvamweya mutsvene kuti zvainyadzisa nenyaya chipo chikaabuswa chinonyadzisa zvakafanira zvazviita kunzi baba ndika inini ndikava baba Vasingaye vanoita zvisingayemurwi ndinonyadzisa. Ndosaka muchiona varume muno vakuru kuti baba vane mhanza yakadai munhu ari ma 50 60 years anodaidzwa nefirst name yake nekamwana kakadai hello John because John anoita zvinonyadzisa. Saka nesuwo tikaita zvinonyadzisa zveshuwa zvachitaurwa naamai tinodaidzwa namazita edu. Jeriko riri kufanira kuwa. Mwari pane vakaiswa hondo pamberi. Nyika yechipikirwa vapinda vari kuda but kune hondo yaifanira kurwiwa. Nesu takabva muIjipita yedu. Nyika ndiyo Egypt, haleluya. Mabasa enyama ndiyo Egypt yatakabva. Saka Mwari vakaona kuti aiwa vanhu ava ka Jeriko hariwi. Saka garai zvenyu pasi papasodi. Nehondo dzatinorwa nadzo Mwari vanoziva kuti mabasa tinotikurira mabasa enyama. Iwo Because dai Jeriko Mwari vakati Joshua ingoendai nevanhu vafanira vakanga vazvarirwa murenje ava vana vabereki vakanga vafa dziri nyang'anya dzainyangadza Mwari vana baba vacho dzaa dziri ndururani wati muofu vana havana kuona minana wekuyambuka futi gungwa saka Mwari woona kuti aiwa kuti ndidhile nemunhu uyu Tofanira kuuraya munhu wenyama. Ndopane pane nyaya yekudzingiswa. Idzi nzeve idzi. Ndopari kunzi akanzi tora zvimapanga. Iri. Ndiro banga iri mushoko raMwari muna Hebrew. Sharper than any double edged sword. Hallelujah. Iri ndiro rinodzingisa munhu. Ndiro rinodzingisa nzeve dzedu idzi. Hadzimhanyi rinosimudza foni dzemakuhwa. Dzinodzingisa miromo yedu iyi. Kuti haimhanyi rinongotaura zvisina pataurwa shoko rapane pana amai vatanga vatanga here avo negreen. Patiri kuti vamwe vanhu tinozvitsvagira kutukwa nongomhanyira kukomenta zvausingazivi. Kungozviita ana Jezebel. Nabhoti varamba nemunda wake yoda inini wakunyora tsamba yenhema kusvika pakuurayisa munhu nenyaya yekuti chatangonzwa takutokusha wazonzwa here latest tinozvitorera kutukwa ende kutukwa kwaJehovha vanokuiti kafira mberi hazvi zvaitika pano zvitaura vodi hazviitiki next week zvinogona kuita 6 months or a year down the line. Saka hondo iriko, tinazvo zvekutora, tinavo varwere vanofanira kunamatira kuti vapore, tinavo vakawanda vanofanira kubatsirwa. Hondo iripo, Satani aripo akamira, asi hatigoni kurwa hondo iyi kana asina kudzingiswa. Ndosaka muri kuona Jehovha vakati dzingisa vanhu. Saka tofanira kudzingiswa, even mataste buds edu tofanira kudzingiswa. Mutenda ukanongodya unga munhu anopenga mombe mashanga, chikafu chakawandisa munhu. Satani ndo pamwe paakagonawo zvishuwa munyika munomuka chinogona kutisauta vanhu kuwandisa kwechikafu. Iwo mabuy one get, buy one get one free achapedzisira buy one get four free. Saka kudya handisi kuti kudya kwakaipa. Yotadza vanodya chikafu. Pano pekuti mutendi ngaarangarire kuti ndiri Mwari, iyi temberi yaMwari. Pasvondo wakamara svondo fu hapana kana uzuva rekungotsaurawo kuti Mwari basa renyu. Mutsanyo unongoitwa chete kana mai vagara kumusha. Mutsanyo unoitwa chete kana kubasa panze pada kugumurwa vanhu, kana kuti wakaita kamhosva kawakaita, saka kuenda kuheri ko Mwari. Mwari vati, "Ko what about me?" Mwari ngavatibatsire. Mweya, ndinoziva Mweya Mutsvene, vanhu tinoshuva tigoiri and Satani chacho chatongwarawo manje, chakaona kuti zvamunoda. N'anga dzakatoziva kuti kunyika hakusi because makarayira n'anga hasina bhizinesi dzakuuya muchechi macho. Saka ndivo vanova Vaprofita. Maprofita. Tikashayiwa mweya wekunzvera tinoparara. My people perish for lack of knowledge. Tikashayiwa zivo tinoparara. Saka Mweya Mutsvene wacho ari kunzi ndiye comforter. He is the revealer, ndiye anotiratidza chokwadi chaicho chekuti ukanamata unoona Mwari vanonakidza. Sokuti ukanamata unoona isu takapfuura nemakawanda, hatidi kutaura nemazita, but unoona kuti aiwa, aiwa, ministry munomu zvinhu hasi kufamba zvakanaka. Chiiko? Woti Mwari, zvaitaurwa namai, zvimwe hazvimboda kuti group kana kudii, vanhu vairi. Ah, Mwari tiratidzei chakavanzika. Munoona zvinotyisa. Amen. Ende kanaona zvinotyisa, ndinorangarira rimwe gore mumwe wataita mufundisi kwakanzi endai munomugamuchira. Kudai o akaita kuti munhu wamufundisi kuramba kundimhorosa because ndaipisa. Amen. Asi mazuva iwawo pane pandinoshuva even kuti Mwari dai dai zvaibvira ndambodzokera pamazuva ekuti mazuva ndina hot plate, yekuti hapana nhunzi inomhara pahot plate, inotsva. Saka handizivi Mweya Mutsveneka, Mweya Mutsvene, subject yaMweya Mutsveneka iri so broad, inoda kunzwisisa. Yakafanana nemarriage, hapana degree remarriage. People have failed kuti vadzidzise on marriage. Mauni yese mukatarira kuwanda kwakaita munhu, takamhunga kune degree remarriage. Chinhu chinonetsa vanhu, asi chiri.